ndofunga okay, how are you guys? I think it's my first time to come on live on YouTube, and I have message to you for today. I was speak with Jesus Christ, so I just want to tell you what was happening in that time. Ndoda kuti munyatsonditeereresa mugondibata that message ndiri kuda kutaura nemi. One day I was sleeping with my family. It is last year. So ndakatanga kurota ndichibva ndaona gore jena raifamba, but gore iro rairatidza kuti riri muzasi. Munoziva here zvinoita mamwe makore anoratidza kuti ari kufambira muzasi aya? Ndo zvazvakaita gore iroro. So parakafamba richipfuura nepanhandiri, ndaida kuribata but ndakatadza kurisvikirira zvakanaka, but rakabva ramira. Ndakaona uso hwaJesu huchibuda ipapo. Ndichibva ndataura negore iroro, ndakangokwanisa kuti mambo Jesu, ndiri kukumbira kuti nditaure nemi. He was responding me. Havana kuramba kudaira, vakabva vandidaira vachibva vanditi ndine pandiri kumhanyira, asi ndiri kudzoka nepano ndodzoka ndichitaura newe. Inini handina kukwanisa kuita nharo navo, vakabva vaenda. In few minutes vakabva vadzoka vachibva vataura neni, asi ndakakwanisa kuvamhoresa. Vakandidaira sekukwazisa kwanda ndavaita, vachibva vati ndine mazwi andinoda kuti ndikusiyire. Ndoda kuti unamate, ende ndoda kuti uudze vanhu kuti vanamate. Iyayo mazwi ndo mazwi mahombe avakasiya vanditaurira. So ndauya nenhau iyi sekuti ndigone kuzadzisa kufambisa mazwi avakanditaurira, asi vakabva vasiya futi shoko rekuti ndoda kuti unamate. From that day ndakati mangwana makuseni ndichimuka, zvechokwadi ndakaudza my family kudaro. But in that time pandakarota, ndaiona ndichida kutora phone ndichida kurekoda that zvandichataura navo, but phone yangu pamene time ndakaishaya. Ndichibva ndatarisa phone ndakaona iri kuchaja, saka zvakaita sekuti ndiri rekodi. Pandakati no, ndege ndimuke ndinotora phone, imwe pfungwa yakabva yangonditi no, ndikamuka pendinoenda kunotora phone neudzoka ndinowanika vaenda. Ndakukwanisa kunotora phone, but ndakazoti ndichinopepuka, pandakapepukira zvechokwadi ndakaona phone iri pachaja. Yanga isiri paposition yandinosiisa mazuva ese. So ndinongoti ndikuudze hama dzangu kuti ndo mazwi andakasangana nawo kuhope. Kana uri kuda kunyatsonzwisisa nyaya iyi sekuti ndataura muchidimbu ndichimhanya, uri kunyatsoda kunzwisisa, just send your message kuma comment section, wobva wataura kuti nditumireiwo muchindiudza full zvakaitika zvizere. Ndinobva ndakuisira kuWhatsApp kwako. Ndotenda.